Ngundya Victor ndizvo Ngundya Victor mulauzi Ruwange Blessing ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezara vanoda machorwa awo mombe nhatu mbudzi nhatu ne$1,500 achitaura zvonge Victor achitaura kuna Blessing. Arubi rwachorora aripo mukadzi wacho ari pere agare pakati pena tezvara tinzoti wakawanana here, wakatizisana here, wanawana here, wakumbogara wese here, nhoronga yamungade kupa inosimbisa renyu makazogara here kana kuti hamuna kugara dare rekuti akuroora achinonga chitaura mibvunza ndakupai mutaure dare chakaita kuti ini ndive inyaya yekuti mukomana uyu akava pamunhu akati akaisa hanzvadzi yangu obva airamba. anonzani hanzvadzi yako anonzani Panashe obva aramba hanzvadzi yangu asi achiti yandava saka ini nyaya yandigoni kuita ndiendaye kuna mama wakunotibatsira. saka patoni mwana aiwa asati andi mwana ani pamwe paesi saka akadi mwana mwedzi mingani mwana munhu hamu 4 months maidanana iyo Blessing niwabereka wane vabereka wana sina mama mama ngawauya patundu sededzanayo wakugara kure nemukadzi wayo asi amadodede wakugara kure seke usamborara mugumbezi rimwe chete mai takupinzai munyaya iyi nekuti ndimi mubereki. unonzani maizita Patuma Kamini. Tuma Kamino Onyora paipapo zvavaniso maita wapinza mudare nyaya iyi kuita kuti vanga vachiona kuti zvinotaurwa nedare zviro zvigadziriswa, nekuti vazhinji vacho vana mai ndo vanorambanisa vana zvakare kuti handidi muroora uyu ndinoda uyu vanochuzira vana. Right, titaure Blessing kuti hanzi wakandipa pamiri ende wandipa pamiri hauchandide asikuramupane 4 months asi mwana unomuda chekutanga ndoda kutaura kuti pamuviri anogona akati pamba achikura asi ndechekuti vana pakatiziswa kumba kwedu ngamushirawo semunhu anganzi atiziswa kumba kwedu, asi chikuru chekuti angati augara tisi anga asasatedzere mitemo yekumba sezvo anganzi ndiye kumba kwedu. Pekutanga aimbobuda achinotaura kuti
ari kuenda pakati, asi zvakazoguma akutombobuda asati aura. Dzimwe dzenguva aimbotaura kuti ari kuenda kumba kwavo, asi kumba kwavo wacho waitaura kuti aimbouya zvimaminitsi kubva aenda, tisikazi kuti aende. Saka inini wacho semunhu anga ane rudo nekuchengetwa, unongozokomana kukura kwedu kuchichengetwa. Saka handizozivi kuti aibuda achiendeka uyezve aita nesini. Saka pane umwe musi wako wakamudzire kutsenga bisa kuti chimwe chichiri saka ungawapuwa zvingano. Saka akazononoka kuzoya kumba rimwe dei kubva abva kwageti akanzi dzokera kwawanga ubva wauya nevanhu vakuru vachitsigira kuti wanga uripo. Saka akabva aitwa seizvozvozvo, akabva adzokera vaanga ari, akauya nevanhu vakuru vakataura zvakataura. Takazoona next day racho, I think 2 days after, vabereki vacho vachiuya kumba vachikumbira mwana wavo kuti achidzoke kumba kwavo, kuti agare kumba kwavo. Handizivi kuti kumba kwavo vacho ikoko waimudza zvekuti chii kumba kwavo. Saka inini semunhu ane rudo ndakatangozivogamuchira kuti wauya kutora mwana wavo, asi ririmuwo saiti ndenge ichititi. Saka iye mwana uyu kuti anzi azvako toda kuzoziva kuti mwana wacho anenge azobudawo ndewani, kozi inini wacho handisiwo shuwa nezvacho zvenhumbu yake. Iyo wadare kuti ndiri kupokana nenhumbu panga ari kumba kwedu, tsoka dzake dzanga dzisina kutsarukana. Asi iwe unoziva here kuti munhu ane pamiri anotomuka behavior inochinja. Umwe anoita behavior yerutsoka chaiyo, kungofamba kungotenderera. Umwe oita behavior yekutaurisa, mai wako anoziva zvinoitika pane munhu ane pamiri. Apo usati wati paakazobva kumba kwavo achiuya kumba kwenyu akanzidzokera nani? Mati akanzidzokera kumba kwenyu kundoya navanhu vakuru, akamudaro ndiani? Akanzidzokera kwagare ndi mama ndoamwari. Pana pandinobvunza Blessing ataura kuti inini ndakamugashira semunhu, handizivi kuti ada kuti munhu akaita sei. Ndozvaataura kuti hanzi handina shuwa inga rabuda wano, hanzi handina shuwa kuti pamiri ndepangu here kana kuti chii. Chepiri akataura kuti paanga ari pamba pedu anga aine shai rekufamba asingagari pasi. Ndozviro zviri tasamara izvi. Iwe titaure kuti chii zvirikutaurwa izvo unoti chii nazvo, kuti hanzi nhumbu handina chokwadi. Wakanga une vamwe vakomana here kana kuti chii? Simudza izwi ndisingazivi mumwe mukomana than iye. Pandakasvika kumba pavo ndakatomborara panze, musi wandasvika ndarara panze, uchibva uzondipinza makuseni. Dziri nyaya dzekuti ndaifamba
mazwi 2 angegara kutaura nevanhu ava maswera sei mamuka sei anga ndisina mumwe munhu wekutaura naye. Zani dzimwe nguva zvaindipa shungu yekuti ndinonoudza mweya wangu kuti pane zvinhu zvikundinetsa. Dzimweni dzenguva futi ndaibuda ndaibuda ndiranda but musi wacho hanzi ndakabuda ndaenda kuna mweya wangu paataura achiti hanzi ndakazovharirwa geti ndiende zvechokwadi ndakavharirwa geti. Musi wacho ndairwarawo ndichibva ndainonotaurira mweya wangu kuti mama kuno kundarwara mundaita zvekuspenda dhogodheni ndiri ikokoko semunhu airwara semunhu aitekwa namweya wangu. Ndozvinhu zvandakaita ndichibva ndazoenda ndichinzi enda kunotora vanhu vakuru kana vanhu vakuru vacho achibva wataurirana wakataurirana. Musi wakazonzi wandatorwa namweya wangu ndakaenda kukiriniki. Ndiri kukiriniki ikoko pane zvinhu zvandakaudzwa kunzi bp yako ikarambe yakakwira unokwaniswa. Ani zvakandibata mumwoyo ndichibva ndafamba kuenda kumba ndichinoudza mweya wangu kuti zvinhu zvandaudzwa. Changamire vanhu vechikomanazo vari kunyanya kuita kana tomboti varume vanogona kuchiva munhu wotodanana zvakanyanya asati ati ndaita pamiri. Paanongoti pedze ndaita pamiri zvabva zvatanga wakuda kutanga tunyaya wakupinza nana mai wana mai waya wamwe wanobva wadairirawo zvinhu zviri kutaurwa nemwana wavo vari mai vari kuziva kuti mwana wavo ane mhosva yekutora mwana wemumwe munhu asina kurova. Isu tinotaura kuti vanhu kana vachidanana mukanga maakuda zvogara mese pabonde roranai. Kana usina kumurora wangu wamukumbira kunani kuti ndoda kurara nemwana handiti mhosva iyoyo kare. Saka ndiri kuona kuti zviri kungoitika kune zvikurukuru vana vakomana vazhinji vacho. Akangoti musikana akangoti pedzi ndaane pamiri yatotanga mukomana haachadi. Ende zvinodzoka kuti zvinouya kune vabereki. Vabereki vanotarisira kuti mwana azenge achitora mukadzi ari pamusoro-soro. Havatarisiri kuti atore mukadzi achiri kuti atange musha vari vairi. Saka maexpectations evabereki nezviri kuitwa nemwana zvinenge zvisina kufanana. Saka mwana akangouya kumusha kumba kwamai atizira ipapo haana rugare namai. Hanzi taingotaura mashoko mairi mangwanani marara sei zvabva zvapera. Hapana kusekererana hapana chii. Zvinhu izvozvo ndo zviri kudii zviri kuitika. Saka mai mune zvekutaura here nemuroora wasimuka pamusoro munisisi wakanasho yakagara ndindakapepedza kanasho kuenda kune murume wake. Tikasvika tikapinda mumba kwemurume tikatambirwa tikasvika tikauyawo nemunhu wenyu usho zvikanzi mauya nemunhu wenyu kuti takataudza nemukadzi wanyu wabi zvikanzi mire b wacho auya. Takasvika b asipo anga ari kubasa. B bvaafonerwa bvaauya zvakanzi munhu unomuziva here zvakanzi wokuti unomuziva ane pamwe ipapo here anapo asi inini handidani handidi mukadzi ndinoda chii ndinoda mwana. Atinogoti haudi mukadzi sei ko mwana ozodini tinozopa dini. Zvakanzi aiva b atone musikana wake kudhara ndib nditeti wakataura b atone musikana wake kudhara uyu haasi musikana kaasi weklasi yake. Ndakati pano ndo pandiri kumusiya uyu bozi ndiye ndinoziva kuti ndiye chii mudzimai wake. Ini mugiri chazosara zvamunosara muchita sei muchipedzerana inini ndata sei ndaenda. Asi pandakasiya munin'ina wangu uyu handakasiya ndikuti ndangomusiyawo asi papasina pakuita sei pakuwirirana. Uyu anga asingatauri murume wedu wainyanya kutaura tete. Takati inini handina chandinotaura bozi inini ndiri mudiki ndatege ndunze munhu upi kumusha kwake.
pandatoenda makuseni pandanoda kuna makunherera pandati mama ndasiya chii ndasiya munin'a pati ndangomusiya situation yacho inotosii haina kumira musha inini pandadzokerawo kweduwo kumaara kwandinogara makuseni pandati dhu again ndimuke 6 ndichibva kumaara ichida kumavhiki pandasvika mainini ko zvakazofamba sei uyu ndakamona ari kunze kwegeti akarara pamusoro pemabhegi pake akazvifukiza nezichai kati komainini panotooneka kuti uyu zvari panze akadzoswa neapo manhero kati ndichingobuda iyo bhawaterawo akati koko ndo kwaari kuzodzokera ada kuenda kupi nemimba yake mene ndofata wakazonyarawo kunze kwakwachinawo wazovhurawo gedi ndibadzokera akati uyu bhazodzoswa futi tofafanike papasvitsa kuti pane chichi hachana kuziva bhozi nendi kubasa nguva zhinji vanzi ngadzokera munyaya yekufamba-famba naimani panashe mamuri kupinda ndirikunga asi kwandiri kugara kusiya kwamakangondita sisi hakuna umbochinja ndingoradzikwa mudhaini murume anorara kwake ini ndinorara kwangu pamakangosiya ndine bhegi rangu padhaini imomo ndomandita sei domandiri saka ndinoita sei akati shinga munenena ndo zvinoita dzinda asi muningi mangu akatadza kushinga nekuti nyaya yekuti aingoradzikwa mudhaini murume achinzi kwake uyu kwake sani zvinhu zvinenge zvakaoma sikana kuti kana iyo warohwa ngonofanira kundowo kumba uchisanganawo nemurume wako muchifarawo muchidinyo asi pasina kana bonde kana pasina kana chii kana wakaita bondera wakangoitira outside ndoko wakangoitira kunze uku kwokuzongoendawo yamimba saka hapana kokuti wakambosangana wakangoramba wakangogara kuti ukwake saka ndokwatiwo zvakamorwa saka chui pandikatakuru ndikandoudzawo vanhu vekumba kwedu kuti ndo nyaya iripo ndo nyaya yakamira kudaro ndii ndakaperekedza kana chinhu chinoendesa kupa musha kwemurume wake kana mambo nyaya iripo hungu kunyange yakaoma uyu akaenda kumurume wake uyu ndiye mukadzi wake zvinotaurwana namai nanatete zvose zvinonga zvisina basa kuti waona kutoti uyasaka zvaakazodzoserwa kumba aona kutoti mangwana handina wekutaura naye zvanga zvakaoma ichokwadi mai kazhinji ndo vanofanirwa kuungiridza mwana kana muroora kana ari mwana muduku motogadziridza ndimi kuti watouya wochitoshinga sezvekutaurwa nasisi wacho asi mamiriro azvakaita papfuma zvinotokodzera yakutondosvika kupfuma izvi zvinofanirwa kunge zvichibviswa satezvara watoti tauda pfuma iyeyo kana zvose mukaita staira dzipi mamiriro azvakaita ndopazvi nesi mune mumwe musikana vanotarisira kuroora vangani upi wacho mati upi wacho iyo vane upi vandisikana upi anozaka kuimbai ndo vanotarisira kuroora kana udikana zvinhu uyu panashe wakangorarawo hako naye aifunga kuti zvinoita sei pawaita bunde naye ezvo taingoita zvokufadzana ezvokutomanesikana asi ndisingazozivi kuti zvichazosvika sei zvozviiaa saka ranga riri hure rako here uine musikana wako chaivo nekuti ndo zvinoita vanhu vanongofadzana ka rinenge riri hure kuti riri hure asi titi kana uri kuti harisi hure kakubva musikana wako zvimukadzi wako because hana kuimba ika zvinogona kuti pamwe tiruroora asi kuzoti kuzogarisana kwedu pamwe togona kuzodetsa kozi before tatakangorambana saka takazorambana ndo pakazoumba kubva kwedu saka kuti trustworthy yake ndigamuchire kuti vakamurambana nenhumbu akasati saka nhumbu yakazoita sei marambana azodzokorerana akazoti inini ndakazongomubvumidza asi ipapo hatina kuzombora tazomborana tese saka kuti nhumbu yacho 4 months manga matorambana hauna kurara naye pa 4 months
tatorambana ka ko nhumbu ikazoonekwa iri yako iwe uchiramba nhasi mundani kana nhumbu yakazobuda iri yangu unozoitawo zvikwanisiro zozoita sei iwe unoda kuti handina kurara unozoita imwe dhauti yekuti ingange iri yangu sei iwe usina kumborara naye pafumanzi ipapapo ndogonotadza angu papindiro zvakakwana asi iye mutauri waaiti aiti nhombo yakabata before kana kuti after inini ndaramba naye it's been 4 to 5 months tarambana ingagoti before after marambana iye after inogozeita sei nhombo yakazobata inini takarambeizeuna end December saka iye mutauro wari kuti ari kuti nhombo yakazobata February saka ini handizozivi kuti how come kuti iye ari kuti vakabata February pakapedza kurara muna December mese nhumbu ikazobatwa February unoti chii mukomana pandakamunda mundani ndoko pakatanga makoincidence ekutanga kusada kutaura neni nange murodhi chaimo ndaiti ndikada kutaura naye anga asingadi kutaura neni ndatomuudza kare mundani nhumbu mbakoma ndakanonogara 2 months anotaura kuti akakuudza iwe muri kutodanana ndane nhumbu paakangokuudza ndobva wakabva kujamuka ipapo tatorambana ka marara mese odzari nhumbu yakaine 4 months makwenyu akagara 2 months akaramba kwenyu nhumbu ine 2 months takazoramba kwenyu nhumbu ine 2 months akazosvika kumba kwedu nhumbu yakutosvikawo 1 month ozivita kunoku ndo yazosvika 4 months this month kana haimbogari yazivikanwa musi weinobata chaiwo newe kana iye futi pamwe anototadza futi kuziva kuti ndai pazvataita izvi maitani iwo kuti uzotaurwa kuti ane pamiri ungouya anyatsodzivisisa kuti zvedu zvedu pamwe anenge atopotsa mwedzi kana mwedzi miviri otanga uyaziva kuti ndare zvashata saka iwo usatiitire kumberi unobva wang'anga yekuziva uye chimwe chinhu chakamire uyo akagara nemwana wayo asina kumbokumbira kana kuna baba wayo kuna vabereki wayo saka chete zvechekuroora musikana waakaita kuroora kumanikidzwa hatimanikidzwa kuti roora naye but tinoda kuona kuti right nhumbu sekutaura kwaari kuita kuti iye ari kutaura kuti ini ndakapedza kurara naye December nhumbu ngeyemuna February hazvi mazuva anofamba nhumbu kwatosara 5 months saka tinodhisimisa dare iri tomira mwana wodi ozozvarwa kana azvarwa mwana oita ma-DNA test nenhau yekuti aramba anenge akupuhwa mutongo wakasimba kuti aramba zvinhu zvaanodii anyepera dare 1 anenge akuripira dare raanyepera 2 ozopuhwa manjechi ma-damages anokodzera dzinove mombe 3 dzema-damages dare kuripa mombe imwe chete yekunyepa asiwo zvakare iwewe kana uri kunyepa kuti nhumbu ngeyake imimi wana baba wacho munotora nekuti maamuchandobhadharirwa zvinhu zvisiri
zvaasina kudii kunge akakanganisa. Munozenge maakuripira mhuri iyi, nekuti toda vanhu vanotaura chokwadi mudare, so that kana riri ropa ravo vachengete ropa ravo vachizviziva kuti iropa ravo. Saka tiri kudhisimisa nyaya iyi pari zvinezvi. Mwana azvarwa mouya kudare, toenda tokupai tsamba mundoitwa ma-DNA test anopruvha kuti mwana chokwadi ndewake. Ndikubvunza kuti panguva yacho yari kutaurwa iyi iye wacho anenge achimbochengetwa nemi here kana kuti munochengeta mwana wenyu? chengeta mwana wenyu. Saka iye kurara kwaakaita naye achitesta kuti anobara here kana kuti anodini vakadi atizoziva, hatina basa. Iye aibvumirei kurara nemukomana asati aenda kuna kuti andoroorwa? ane dhori chinhu chacho ndiani? Ndiye aibvumirei. Saka amatambudziko anoendesa kwavabereka, nekuti tine vanhu vanouya vachiklema kuti nhumbu ndeye murume uyu. At the end of the day anenge asiri murume iye. Saka dare takaona kuti nhau idzi dzevana, batai vana wenyu wasikana vadzidzisei kuti, nekuti mitemo iri kuchinja, kuti haikona kungondorara nemurume iwe usati warohwa, nekuti ukandodaro unopa dambudziko kuvabereki. Saka sekutaura kwandaita, taakudhisimisa dare, harina kupera. Oenda ondozvara, azvara anobvisa mari yema-DNA test. Mariyo mwana akabuda asiri wake zvakare, anomudzorera mariyo yema-DNA test. Imimi momuripira mombe nhatu dzamaamuruda kudii kuripirwa nawo, munowaripira kuti takange tichida kunyangadza zita redu. Nhano uruzvinzwa here Panasha? Saka dare rakudzoka kukubvunza kuti taakupinda muchikamu ichi, titaure zveshuwa kuti uyu ndiye here murume akakuitisana? Handiti. Saka yakadaro imimi ngaijeke kuti muri right. Pamusoro asi munoziva here kuti kukura kwedu kwatinoita izvozvo tintakasiyana-siyana. So mutakura munhu uvarubongo watunga 2002 simudzaizwizvi zvita wakatonga 2002-2003 samwe rudo ramakozo 21 handiti inisisirwa wana zvimagedi 6-7 samwe makomo wanikoko andinisirwa wana kana mai wangu muchengeta nawo futi palevho rawanda muchengeta kuti muzukuru futi zvikita usvinyatsonzwazvizana chakanyorwa vari kuti nyaya haina kupera, haitongeki kana yakadai. Uye ari kutaura zvaari kutaura, uye ari kutaura zvaari kutaura. Inomirira mwana ndiyo n'anga huru. Mwana anda kuma-DNA test, mukatopiwa zvekuita kuti mwana kana ari wablessing anobvisa mombe zvataura pana pamombe nekudare achibvisa mombe kwamuri achibvisa mombe ndezvese zvamunoda. Asi kana asiri wake imimi ofuri munomubvisira futi zvipi izvozvo dzingangoita hadzo na muno mudare tine nyaya dzakadari dzauya
70% yevakadzi vari kunyema achichema pamberi apa achiti for example imwe zera rake aichema apa anga aitiswa nhumbu nasekuru hanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa mwana wehanzvadzi yamai wake ndiye anga yamuitisa nhumbu wagara mumusha wakati toita sei wakati ngaaende kui vana mai vaizviziva na baba vaisazviziva madherero test azouya ndopaakazotaura chokwadi kuti no nhumbu ngeyasekuru. Saka hatidi kuti tipe burden kune vanhu panenge paine makangangi nekuti uya arikuta kuti ndakapedza kurara naye muna December nhumbu ndeye muna February handiti patoita mangange ipapo uyu achiti aiwa inini ndakamutaurira nhumbu kuti azondiramba angodzwa kuti ndine nhumbu. Saka hatina kubvisa burden paari, burden iri paari, ndiye achatibvisa mari yekumadNA test, ndiye achabhadhara mari yebhazi, ndiye achabhadhara chikafu chavanodii. Imimi mwana asununguka moya toita izvozvo. Pakaonekwa kuti ichokwadi ndiye mwana ndewake airamba kudaro, tati vanobva vazobvisa nepenalty yedare. Amuruzvinzwisa mai? Ende pakaonekwa kuti nhumbu ndeyake anobva abvisa mombe 3 dzemadhameji. Haarori nekuti tikamanikidza kuti enda unorora, asi titoziva kuti mwoyo wemunhu uri papfuma yake. Wanza abvisa mombe 3 idzodzo muchatomuona kuti mukadzi wangu ndomu nekuti paenda mombe manje. haina saka unoti uri ari bhadhari nekuti uyo akararaka neuyo mwana wenyu uri zvinhu zviviri hamuna kumhan'ara kuti maona mwana wenyu akarara neuyu. Dai iriyo yamakamhan'ara mabonga nevari kutonga yeseduction. Nyaya makamhan'ara ndeyemunhu akamitisa mwana wenyu kuti agare naye semudzimai wake madhamajisana. Saka iyoyo manje munhu kana atoone nhumbu zvanotonwa ndeyake here, muripo wacho wakatosiyana. Weseduction inenge kuri mombe imwe chete, wenhingirikini uyo dzamombe dzotorwa namambo. Saka muri nyaya dzakasiyana dzauri kupinza. Nyaya iripo ndeyekuti pada unonzi nhumbu iyoyo ndeyake here. Kana nhumbu iyo zipo zvaakuna mambo kuti vanozoti aiwa zvasi wakati mengwarara nemwana wemunhu zvawakatara mudare kuna December, saka unofanira kubvisa chinyi mombe imwe chete. Kana mwana azonekwa kunzi haasi vanhu inimiwo muchimubvisirawo zviri kutaurwa inenge yakunzi deformation. Ende isusu toitira izvozvezvo wazhinji tadaro kuti vanochindobvunzisa mwana wavo wonzwa kuti wairara nevarume waungani, wabvunzisisa wakawana chokwadi hawazodzoki nemwana muzukuru wavo uya kuti aende kui nekuti vanenge vanyepera munhu. Saka toda kuti vanhu mazuva anaya, nekuti kare kwaisonzi right enda kundokumura bhurugwa kondokumura bhurugwa ouya otorwa zvonzi ano wakadzi wekare wakanga waine tsika waine chokwadi, asi wakadzi vana vemazuva anaya vatiri kubereka anondokukumurira bhurugwa akava akarowa pasina chii asagurara nemurume akarowa tese muno mune bhurugwa. Saka mazuva anaya hatichaiti izvozvo, taakuita tsika dzaapowo mazuva anaya. Saka toenda mouya after mwana azvarwa tokupai mwedzi 1 wekuti asimbe akwanise kuzofamba nemabhazi. Mouya tomudaidza blessing
tamudaidza iwo kana ukaona kuti zviri kurema zviri nani kuti utaure chokwadi kuti zveshuwa mwana ndowa mwana ndowako iri blessing handisi pashoma saka totora nzira iyo nguva inofamba 5 months hazisiri kuri todzoka toita dare ngatisingeitezi